Yebo, asingeneni ku hot topic yethu yanamhlanje lalelani. Hello Sakila and Donna. My hototo is like this. I've been married to my husband and it's been 19 years now. And I love him and he also loves me. My story goes like this. My husband vakakura vari 4 vana in their family and he's the only one left. Vamwe 3 ava are deceased and his parents also died before I was married. So kune hama yasara Hanzvadzi natezvara ikunetsera imba yakasiyiwa nema in-laws angu vachiti ndeyavo. Zvekuti pakafa tete vapedzesera kufa ava 2019 panhamo zvaitonzi nevanhu chitonamatai ndimi masara kuurayirwa imba iyi. So 2023 my husband akanditi ndaakufambira imba ndichinje mapepa in his name and he did so, tete vasingazive. So he decided kuitengesa imba iyi, but kwa Master of High Court vakati vakuda hama from both sides. Takanotora tete ava vakanzi naAbi ndiri kungogadzirisa mapepa afambe mushe, but it didn't make her happy. Vaingodetemba pamberi pevana. Vana vakazotudza kuti tete vati aitengeseke imba iyoyo. So fast forward, my husband sold the house and he bought another house in his name and my name on the deeds. But my issue is, tete vakapopota after vazviziva. My question is, am I entitled to this house or my husband overreacted selling the house because anatete ava vave kuti ndaakubhenefita zvinhu zvehama yavo? Since then, our things are not moving. I'm thinking maybe Habi made a mistake by putting my name on the deeds of the new house. Asiria akashandira. As mutorwa, am I entitled to this naka? Iyo iho topic yetu yalamhlanje. I have a feeling this house should not have been sold. That's the first thing in my mind. Because kanapana tete anditi imba india baba vemurume anditi and then baba vemurume I was because was it a family house which auntie Ava claims could be a family house and it should not have been sold. And then he, when you saying family house, are you saying kuti imba yana sekuru? Yeah, imba yana sekuru vana baba. Okay. So also Tete has a fair share. And then he duped Tete. He told Tete to don't go gadzirisa mapepa when he knew he wanted to sell the house. Okay, because I would love to. I think if Munyori can do that and write to us to explain kuti imba yana sekuru kana kuti no, but imba yababa vemkomana uyu. Because then it would then tell us the direction of the hot topic. Because kana iri imba yababa ava the husband, right? Yevaberekire the husband. Then the husband is entitled ndiye mwana. No, but also you know what? Let's open it to the public. Right. Let's open it to the public. Anzi nyadzemba dzine makuwa pasi. And bamukuru vakatofane zvemba. Someone says Habi akaita udyire vaifana kushare mari yemba. So we're getting your reactions. Imba ya baba vake kana kuti imba ya omuna wachati nyorera. Yes, ati panzi imba ya baba vake. Imba ya baba vake, not imba ya family house. No. Imba ya baba vake. So now it then changes the direction of the hot topic. Yes. Thank you so much, the person who wrote the hot topic, for enlightening us on that one. Still typing 0772162651. I like it when the person is like engaged. Right. You know, Achiti Patuma Insights. Hi, you're live on Star FM. Hi, John, how are you? Good, thank you. What's your contribution? My thinking is have you got a mistake in the sense that he overreacted in as much as the house was legally, it was his house. Was no one else. Ega aripo, But kuzonyepera tete kuzoda kuparasara zvezvakutongepanisvi zvakada kuvanhu. This is not the proper way to go about it. And anasina fanhu kuzoisawo kuti his wife padhidhi irororo reimba iyoyoyo because zvakuita kuti paite a dispute between tete nemwana. Okay. So my thinking is that Kazanga doesn't benefit anyway because he ain't got a surviving spouse even after the guy died. If he dies, Sababa San Jehumi
kana vangori legally married vakaroorana vakatanda ndiye anenge angori survive mukadzi anongowana. So I think pane kachallenge ipapapo. Okay, thank you so much. And I think atinyorera then is mukadzi wacho saka oudza murume wake kuti ndibvise hako here nokuti zvine maproblems kana kuti ongozvisiya aripo paimba yaasirwa yaiswa nemurume wake. Hi, you're live on Star FM. Dona Maswera sei? ndaswera vangu. Hayi mina hangu handikuona pane chakaipa chakaitwa nemukoma.